Ndakabata Nechikomba. Komba chacho chinonzi nashi. Yakaitika ndekuti Achigeza pese. Ndakapedza kugeza. Check it. Am I telling you already? Chipa manhã. Então, não vai passar no sábado para qual? Talvez aí, como não é que eu estou aqui, lá no CP, e na João, CP, mandar, e na Nechikomba, e quando eu estava passando para o e quando eu não disse, eu vou dar a gente tinha de rua Ndakabata. Vai Achigeza, você lembra o Vai Achigeza, eu vou vai Achigeza, vai tu. Você baba não vai pensar. Ora, vai Achigeza, vai ter o vou caminhar para. Tu já vai estar hoje. Eu também. Tongere kuno anachotifanya anachotitsanangurira mabatiro akaita vana. Right. Ini mabatiro ndakaita ndekuti ndakapedza kugeza. Ndasiya madhama angu achiri kugeza. Vandapinda mumba. Vandatotanga kutamba nawo chiti maijeni muchabatirwa kuseri kokunzwa ichinji kuti pokopoko. Wachitota apa jeni ndobatiwa nani. Apa ngachidongorera pawindo. Nichitoona munhu achifamba chiuya kusaidi kwanga vari. Vandanyepedzera kubuda panze nchidobatidza foni. Vandoona maijeni wakamira nemunhu pasaidi pavo. Vandati maijeni ko ndiani kwari apa apa ndimugeza munombopfeka. Vanamhanyisa munhu uyo anokwanisa kumubata. Vandadzoka kuna madhamu wangu vandavabvunza kuti ko ndiani wanga makamira naye. Wanditi mira nditaure chokwadi. Munhu wanga ndakamira naye nditi nashi. Kawai wabvunza panga panapa. Panga pana sekuru wangu. Vana maitino vanomboona. Yapamira mai. Yaitaura imainzwa ndiwe nditaura chii. Washamar, anatinasho angani kwa mnogano. Angana anatinasho. Saka zvapera. Enda yapo mwenye. Pamusoro mbai. Ndakawa nachigeza kuti munafana kumurumyo. Uyu mwana wangu agotenda uri kuti ichokwadi nditaurwa nemurume wangu kuti uyu ndinozivana naye. Ende uyu akazofembera sei kuzoti adaziva titaurirana. Kuti uyu atizoti vanhu vari kugeza kuseri kwemba. Ndege ndiende kuseri kwemba. Atizosimuka kunotaurira uyu kuti muri kunzi tabatwa nei. Zvazvafamba sei nemuvana wangu? Ndina ndawo. Mama uzotsi. Ha? Mainyepa. Ha? Ai. Sa onga muna ijani. Aiti. Usapanye kubumwe. Ado tutobo tuwale information sele wala. Aiti. Angawe nganditi. Akasasi. Kuti mimi kugeza kuseri. Mama yomajesi? Angambonduze kubasi. Kuti usageze kunamazuva. Kuti uneza kunogeza. Ongeza bai? Mimbando zimwe. Aitaura sani. Papa, ndozisi. Aita si sababa wako sababu nini mchitamba chichiramo chikanti. Aita si mkomana wako sakuramba naye. Odo kune ngumi. Aita si muno ndikonje nama. Saka chichapo. Muno ndefamidzi nona.
ipapo munhu usingafambizani papaipodza mainstruction oma musingafambizani saka tinacho ichi chavo vachii chichi urumere chikomba chii chikomba tinacho makamboraramisa nerarei tinacho makamboraramisa kamwe chete mama mongwani murumwako waira naye vakasina kungosina kurapa asi ungosina kurapa kuro ngasina kuenda saka paidanana uyu natinacho handiwaitozvoti ndikubirira ndikukavira mazvanisina murumwako ndizvozvo saka tinacho kwauri chinozove chii unozovei naye atinacho unozovei pakadai noizvo unoti kudii dada kuti kupeta we unoti kudii kana kwatizokwati unoti kudii uchikomba here china unosai nasati kutamba kudzendodzinda makaseka munyara nasati kutamba achiuje kuteera ikumba makasha discipline yedu kuteera ikumba ndikukumbira kuna esotai munhu yako vanhu vari mulomu kana mamba apedza ya hapana anosumudza ruoko muri kutoabusa unodeisha mani bvira nhasi kana achadwa yapera yapera aiwa tamwandudzozva kudai dzimwe dzongonokwazvo zvakawandisa tizvishuwa naifukudza komana anofawana mbudzi ina anokupa hapana problem unoti kudii nembudzi dzakanaka dzakuwandirai muisirei ina 4 mombe vana zvakachipa asikana ewa ndikufara chinowani chikomba ichi chako totochichaje munudari murume wako chikumuda epari masako ane chiurehore makore mangani 20 toda kuti ukure mwana wangu anditi siyana nazvo zvinokuda murume wako chikumbire misha wakumbire roregererwa kupondiyai Dari belum itu ada orang kawin sama cari sama chimbovira vadaro musana uyu mwana uyu ndomurume wake unogara zvakaisisi musha kawaiti serious name kumbira regerero rwei mavaitwa sei kuti wawaura baba kumbira regerero Lere o tupe. Umam sana. Umai dah saya juga. Kamu ini mengatakan boleh mengatakan saya ini sila kumpa. Mira. Belum berdari. Ayah saya apa lagi bisa apa lagi mungkin. Mukadzi aku apa jadi ngapain dia sana udah ketemu
Nobody Shanda Mesa, Namuramiz, let the Ramis. Nuirani. Shamuira. Alimkuwa mkudro wangu Ndakabata. Kare sinushanja kwamisi. Nukuti munhu anaita mubvunzo yangu masikireti mumba mangu achitombondiudzawo maidea kuti ndiite but papawo nyaya dzeponda dzesikireti ndo advantage yamunotorerwa iyeyo kuda kuisa kupisa consideration aina handatiire isawirirana bhosi basa redu nemadzimambo ndokuti kuwirirana ndo basa rangu ini kana kwati ndikuonaura ndiwirirana ini ndichatowirirana chite zvinonge zvigara mamusho kasi musatorana vakadzi kuti kumbana nerespect andizvo vazinopana ende mutindamese kuti iwo kuda mumbe kudzwe kwauri iwo nobada spirit samotoshanda iwo turazi vako turazi zvake okubhadhara futi wazvizwisa first mombe dzokutanga ndine mani mumwe mwedzi wachizvipedza pana anozorora venda musana mari eshendaiomba we 2 months ndakambobhebhadhara mombe 4 mama chendai kudheni